Saka mungoititi rwendo ngamunomoronga muchingozviendera nokuti maana manager manyaona kuchipa. Hallelujah. Saka muri answering to the prayer. So muri off mabasa muteze munodiwa tsamba kuti ndiye urombo nasansi kukwanisa kuya ndora kuti bongo pasi kukwanisa kuenda kude kwanoenda manager ngave paziye kuti wangu hapo nekuti apapa so. Hallelujah. Kuprotectana mukuita zvinhu zvedu kumba kwedu. Hallelujah. Asika kana madaro gumai mumwe wenyu kuti rimwe zuva otema nechingoro. Hallelujah. Pane chinhu chinonzi retirement. Makambotinzwa chinoita munhu anenge aita sei akisiya basa. Inini pandakaroorwa ndakadiscover kuti pane basa ranga risingachetwi nevamwe. Chokwadi here ichi. Varora nemakudedzwa kumoto. Zvoreva kuti pane nyaya yekugraduata kuri kuita vamwe vane vachiritayawo vachizorora asi pavanenge vachiritaya vanoramba vaine mainterest nezvinhu zviri kuitika mukambani yekwavo. Hallelujah. It's not easy. We need to fight and train ourselves to be responsible. It is simple. Hallelujah. Then mukaenda pada samanyika mubva veni ndiri muzezuru makagoona varora kadaro uchiri muzezuru waikupigwa sitachiyanyembe chete mangu otutaura chimanyika kana mafuutidzaa zvishoma zvacho izvozvo zvisutaka kufamba. In other words, ndikuita sei uri kuadapta to your situation in environment. Hallelujah. Pane gore randakati kune vemuroora anditi baba havasi kuenda kunhamo asi isusu varoora tanzi tiende ini handisi kuziva ndotangira pai kani basa ratotanga pa munofanira kuenda muchova kuti boardroom rakaitwa setup here. Hallelujah. Saka kana kuva kusina kupedzwa gongo kufanira kuti unadiraona tikuneoda here. Hallelujah. Kuita kana mamaneja akuuya anoona zvinhu zviri in order. Saka nyaya ndikutaura pano inyaya isina kureruka dzimwe ngoni ndofuna kuti kudanana chete but inyaya ine basa rakakura pamusoro pazvo sevianza kumchina vanogara ari kumusoro kudereka. Usika. Chef. Usika. Manager, pamusoro pavo pana Mwari wamasimba ose. Kana waita mudzimai asingagoni kumira pagame chiporisa. Nhasi ndotora matsamba acho ari kusvika kukagive up anti-racial. Nokuti pane vanhu vanopinda muwanano vagara hawo wakaona kufa tene tisina kupera kwako. Totodawo zvimasola ari kwani, totodawo magasi stove ari kwani, totodawo zvinhu zvakanaka maglobe wakumanzura vaita zvefundi nechiutsi here. Pariya mudzimai anotamba pakapunzika daenda simuka napavanhu aiwa kazi akafanira kakakadonha daenda vakadava kuti mudzimai achasekunga ane fada kuenda kana wamarried stay put gara ipapo. Hallelujah. Stay put kwete kutiza matambudziko kunze nekuenda vana kufunda stereki chitovhura ichikoko otanga kuendesa kuchikoro otangawo kudzidza akazotanga kufamba kuti mangwana mugona wekuti ayokati kwakadzidzwa vati vazhinji vanoti kana vaona zvakafa vanosiya zvakafa. Makabona manager vachituna. Hallelujah. Ndakati kune musikana wangu rimwe zuva mwana wangu musikana anoti akaona spuni yakadonha pasi anoipuka inoti nana masako aonere uri kuti achaihonga ndiani iwe uri kani anoda mudzimai ikoko ari kana atarisa zvinhu anoti aiwa zvisi place ndikatigadzirise zvinhu zviwe panzvimbo. Hallelujah. Zvoreva kuti gadzi werudzi munhu haanari hope saakafa. Hallelujah. Pane mweya wokukwafa muzimbabwe muno ukararame nawo kuri vakadzi vanoti na 5 o'clock ndamuka vanoti na 6 o'clock handirare. Hallelujah. Hakusi kudi yamudzimai anoti ndishamoti ndozoti
ende economy yazvino yasiyana wakomana hamena pamwe kwenyu but ndakaona kuti baba vari kuda mubatsiri chaiye kuti mubatsiri vabhuku chaiye akakwana saka haune kuona mari yenzwara usina kuiisa iwewe hakuna nzwara dzinesvo kana wanga usinaura waisa kugadzirwa kwemusoro ona kukumbirana tati muri munhu wako washaika mukadzi anoti tiri nyama imwe chete kushaika kwenyama iwe nenitakundika pane munhu angachidzidzisa rimwe zuva akati mereji iri kuataura kuti vana baba vana mabasa anditi ende vana mai vakazorora vakamirira vana baba vaita confusion sa haleluya pakuda mudzimai mbuya vangu anoti inini ndichamuka ndichibatsira kuda ramangwana redu richashandwa nesi haleluya isisi tichashandura maonero etinanaitoi masikatana pakutaura zvakawanda wanda tofunga ndaona vanhu vatongeta kare asi zvandataura masikatano zvoatisisei kuti pane basa rakagadzirwa basa roda kutariswa nemi pane point yandakanyora masikatano yandakati you cannot abandon your family because wanyama imwe chete makambonzwa mama kumusha ndizivile isusu ukatiri nyama imwe ine basa iyi nokuti pana arikufana kushanda arikufana kuziva kuti gogo vainetano isakavaziva kudarako vakakuirowaaaaaaawo zvinhu kuva vanyaradzawo so vakuvaisawo pane imwe levo kuti baba ndakauya ndakauyawo nechichame vangu ndinokudai vogarawo kasakanaka tinoziva kuti ndakadzidza vanhu vaive havataure vaya ukatika kungoshanda soka vanotongonyarara nokuti action inenge ichingogadzira zvinhu asi paita muroora nenungu paita mukwasha neunyoka okuti akangokumbirwa shuga bp nokwira atingamutagama yako inonetsa kuti tiatobvunza nokuti iri kumbonyatsonetsa ati 2 kg yeshuga $21 akuda munhu achitaisa mafigures achiti ndinoda kushandura zvinhu kuti zvifambe zvakanaka guys mune basa imimi vemazuva ano vane basa nekushanda nekuita zvinhu munguva yavo mwari vachiitira zvakanaka mukandipa mukana ndoswerera but I just want to say mandiitira zvakanaka nasekuru kwamari mandiitira zvakanaka namai vangu mandigonyera singatomboiti asi basa rekutsigira riri kutotanga risati rapera nhasi mangoleya foundation chete yekutsigira muroora nemwana wenyu handitika ini ndakadzidza amwene wangu vanga vari vahombe pana maamwene vari panapa menyabasa mwana vaziva she will tell you things as they are. And I told varoora vadiki kwandiri kuti zvakandinakira ndikaziva pandatadza pane ndikaziva kuti mandingeni ndezvipi zvakanaka vasikana imoni daidzai zvoreva kuti daidzanai munguva yezvinhu sazvabhenda moti udokta iwa akafambira kwamaita muroora paya manga makagara kuchoto muchidgabhabhoga mamwe wangu achiteka muriwo ndoziva kuti okay panapa pada kuti tichekwe muriwo kuti haambozivi chirova haana vane kutoenda kwaenda vamwe haambozivi chirova anenge akabva kuharare kana madaro maputsa sumukai vana amwene sumukai vana tete vakai muchaifambe kana muri kuda musha wenyu vamungaupatsanuri vakomana munoziva nyaya yeunity so yakafanganana nesvinga rehuni pane vakamboveza huni here masikatano ini ndakamboveza ndichigara nambuya vangu ndakadzidza kuti kana huni dzabatanidzwa munodzisunga zvakasimba kana dzakasungwa kudara hadzidonhi asi mukangori kana mabvisa hwani chinga rinotanga kuzomoka masikatano rega kuita huni ichaputsa musha yevamwe ramba wakabatirira pane vanhu dzimba idzi dzimire unit for Jesus. Hallelujah. Amen. Tataita ishtiratza kubatana. Katipurire mberi chibatana. Masikatano. Mwari weruganga kuitire zvakanaka.